Ndiani zema nzindiko. Pasipano zema. Ndiri Tanzania. Jona pasipano zema. Undi. Na Elias Bobo. Right. Na John Bo. Okay. Right, sorry. Andi. Inya ichi nyengosi. Ayo, pashu akawabi. Como tu. Pana Elliot Mzindiko, John Paul, Elias Bobo, na Jona Pasipano. I'm Joan Chinamasa. Chinamasa. No, it's okay. You can ask for a but take it with Muta Canary. It's okay. Like, right. Sekarang belum Jona Pasipano kan? Pamsoroi mambu mtasa, pamsoroi makurukota nisi mulipano. Da huyo ndakamirira muri ya Pasipano zika. Pamsoro pe nyaya yaringati yakatanga kuinzwa kuma November December gore rapera muma social media. Nyaya iyi patakatanga kubatira isisu takatanga kubatira pekuti Sabobo vane nyaya yavo yavakakwidza mudare munomu yawainetsana namekuru avo vanonzi magresi right. Saka pakunetsana kwawanga kuita kuyewo pane vakazonzwa vabudirwa mudare munomu vakataura zvakataurirana ipapo nyaya yanga rinetsana yandakabata inga nyaya kunzi yebhandi. Saka pakutera kwandakaita maepisodes iwayo dare rineri rakazoita order rekuti uyo akaruta arubudirwa uyu akati bhandi racho ari kuziva parari kumba kwamagresi kuya. Saka dare rakazowa order kuti ngavaende vanotsvake bhandi rere. Saka manzwiro andinoita wakaenda kutsvaka bhandi rere nemunhu akarubudirwa bhandi rere parashaikwa. Saka pawakazodzoka futi kuno kudare kuno wakuya kunoita report back pawaitsanangura nyaya muno pakazobuda futi mumwe akabvata akubudirwa futi. Saka pakubvunzwa nzi ndiwani abvati ndini Devi Pasipano. Saka pakubvunzwa bvunzwa nzi urudei akuti ndakaurawa ngemwana wamagresi mukunda. Saka isu Devi Pasipano uyo ndibaba wedu wakashaika waine 29 years musi wa7 July 1977 ndipo wakashaka wakapondwa nguva yehondo. Saka isu patakazviona takatoshandisikawo ndizvo fatangoti pamwe madhirama evanhu varukana mumusha mavo hatitundiri. Saka takazoona kuti vanhu vaya vakaramba vakungoenderera waitaura kuzogumisira wazodzoka kudare kunongo kwakazonzwasvika pakuti before that pana mukoma Joana hapo babana akazotumira message kuna mukoma wedu wamwe wari kuengland kuti patakuenda zvinezvi kwamambo takusvika pakuti vanhu vakaponda bamino nyoya anova babo eliziso vakuda kuchiripiswa. Asi imimi uko pasi pangu rira kana kusaya yenyumba it's okay. Asi kana mukama mauya kundotuma vanhu badzi vangosvika kugara vari kubackseat vanhu vachakubatirei nyaya yenyu ndiye mukoma Joaniyo abva amenchena zita ramukoma wabva amenchena zita raEliot Chinamasa 1-3 tisu chakubatirei nyaya yenyu tisu tanga tikubata nyaya yenyu kubva kare. Saka pakurisicha kwatakaita takazongoti vanhu vanenge vatobva kufamba nezita rababa riri wachindori svipisa waindorita zvawanga warindorita kubva way back 2020. Saka isisu ataura daro podhu pake akati wanhu takuenda nawo kunwaripi wakuenda kuoripiswa. Takati madhirama ngatingosiye zvakadaro. Saka wakazosvika pafezi pekuti wakuripisana paya mai ndofunga ndiye
ungotaura handisiti shai here kozi anenge handisiti chii ndi akakutyisai vanhu vaya vamwe vakatopiswa jongwe kuti vakauraya munhu vakaponda munhu zvikafa vamwe vakatopiswa mbocho akatopiswa zvakati makapiswa ngombe nhatu saka vanhu vakazonga vakumachiremba I think mubatsiri saka chazoita kuti isu tizouye mubatsiri takazonga kutaura nyaya yekuti vakuda kuya kumusha kwedu musha kwemufi kwakumba kwedu izizvi ndifunga pamwe nengwete kwenzeri dzachiri dziri machongeyo nembocho dzere saka ndakazototi apedza ndimhanya ndito kwamamboti ndikuzofonerwa ndiri Harare kuti pamusha panzapo pazara machongwe nembosho dzevanhu kuti vanhu vacho vanenge wakawanda vanga wapera uripiswe baba saka ndiyo nyaya yangu yatoona kuti mamboye inini mubvunzo wanga uri pekuti kana ari baba wenyu wakafa imi ndio baba wenyu wakafa ndio baba your biological father ndiye akapondwa but zviri kuitika zvese you are not part of that tombozvizivi social media ipa pasina social media ba tisina chitutomboziva pamwe taizoona ngeposho dzakuya pamukova akafona uripo here wakafona wakukuisa audio munhu akaisira audio is not my blood brother but he is my cousin ndiye wakatoisirwa audio yacho alright imimi akaunza nyaya iyoyo yekufa kwababa wenyu musingazivi kudare kunondiya titozivi but ndakutoasuma kuti wakaisa audio dai kunzangaipa ari kutibatsira munhu aibudirwa iye bhande tiri kuitwa ndeveti iye bhande panongati aibudirwa paitaura mazita handichatondiri zita rake pabhande rememba kuti pane munhu aibudirwa pakanongedzwa mazita bhande rikamboteerwa rikamboshaikwa I think that group of people because inini ani nyaya yangu baba wangu afa ini baba mukuru wangu kana baba muninda haakwanisi kuenda kunganga ka achifambira kufa kwababa wangu inini ndisingazivi mwana handisati ndasvika ngweno ndinoda kupedza ndouyu then ndochienda mukati mafungo venyaya because tatoona kuti pane nyaya yacho yandibuti uyu nyaya yake kuri kuti inini wakafa ndibaba wangu asi vanhu vakuripiswa kufa kwababa wangu inini ndisingazivi asi nyaya yaakundinetsa yava yekuti vanhu vari kuripa murapi ari kugadzirisa ngozi iyi wakuti wakuda kuya kumba kwedu ndisingazivi inini nyaya yacho kwayatangira nekwairi kuenda ndotomboziva mababa kundoona vanhu vakuya nembudzi nemombe dzayakuri pakufa kwababa asi nyaya yacho kuti imbozotiutangira pamberi kwandizi ndopandikubvunza ka kuti akambouya nenyaya yekuno kuti zosvike kuna murapi ndiya nekuti gara back 6 unogona kusauya ako hapana vanhu vavari papepa pana vanhu vari papepa vataurwa zani dependent Elias Bobo ndiwe Bobo ndiwe rudzi ndiwe wakauraya ndiwe wakadini ndiwe wakadini ndakatangisa nyaya kwapasi ndiwe wakaitanga yakatanga nokuti mukadzi wangu wakabuda musi wa 24 ndagadzira makuva musi wa 23 December ndokubva ndaendesa nyaya yangu yebhande kwani kwaSabhuku mira zokurora kuti wati mukadzi wako wakaita sei mukadzi wangu wakaurayiwa namaikuru wake Rozina ndokubva abuda musi wa 23 muma3 o'clock AM ndobva ataura ndakatorwa bhande ramunani namaikuru akarishandisa ndikafa akashandisa kunditsimika ndikabva ndati ina handizvikwanisi kuti ndipindure pano ngatiende kwaSabhuku vanatezva ravanga varipo musiwo tapedza kugadzira makuva wakarara makusena tobva tasvika kwaSabhuku
Sabhuku ndobva daro. Right, tisati tasvika kwaSabhuku, musikana uri pano, uyo uri pano, akabuda kunze kwegedhi tichiri kutaura paSabhuku kuti angatiende patinoenda kudaro. Akabuda, umwe musikana ndobva ateera mwana womukoma, ndobva amuteera, aona kuti situation haichirai. Avasvikopo, aibva achimutaura kuti aiwa, ini ndanda kutobva hangu ipopo nekuti ndatsamwa nekuti mukadzi waEriasi wakafa mumashure mangu ini ndisati ini ndakafa kare, ndakaurayiwa. Saka nyaya yaEriasi haifaniri kutamba yangu isati yaenda mberi. Right? Ndiyo uyawo inini ndasvika kwawanga wakamira. Ndokutaurirwa uyo anenge asingazivi zvaari kuita. Ndotaurwa nemusikana kuti ndo zviri pano. Ndakaombera ndikati shumba maruwa, ndakaombera ndikati shumba titaurire. Ndikati ndauya konogara pane mwana ndikomuredi kutaura mukomana uyo akanotorwa kuMozambique. Right. Ndauya konogara pamuzukuru uyu komuredi nokuti ininiwo ndiri gamba. Saka izvo ndiri kutaurira muzukuru, enda kumba kwedu unovataurire kuti sekuru wati ndifambiriyo. Kati zvakanaka sekuru, handina kuramba. Ibva ndaenda manhero acho tooripota nyaya iya yaziri Sabhuku handiikwanisi. Vataenda vatanoripota kwashe. Right? Ndibva ndatsanangura nyaya iyo yandinotsanangura yekutaurira wana sekuru. Ndikanzi nasekuru mukuru avo vari papa, ndikanzi Eriasi, tichakuona wauya kumba uchitsanangura nyaya yako. Ndakadzoka kumba, mangwana achainge risondo, ndakamuka, ndakasvika kumba kwana sekuru, handinambopedza zuva. Ndikati sekuru ndauya panyaya iyi. Gata wauya kodini sekuru iyo muzukuru, ndikati ndauya koti nditaure zvandakatumirwa nezuro. Ndikati sekuru taura hako. Ndikati aiwa ngatipinde mumba. Tikapinda mumba tikaombera. Ndikati raita wana sekuru, ndauya panapa sekuru wakataura nyakufa zuro kuti enda unonditsanangura kunana sekuru kuti ndiri kudzvaira ndiri mudondo. Asiko zvino izvi ndasonobata pane muzukuru unowa komuredi kuti tidini ndibude pachena. Zvakanaka. Sekuru ndinoereza ndakauya mubati taura. Right? Ndisekuru wena? Avo vari pavo sekuru pasi mukuru avo vari papa. Ndambobva kutaura kudare ndichiri usumanare rechete ndiri wari wese weukama hwavo weutongi. Saka apa ndakanda kuzozadzisa inini sematumirwo andakaita. Right? Ndobva ndabva ipapo, ndobva ndachiuya kuno kune ebhandi. Ndasvika kuno kuebhandi, ndodzoka kumba, ndasvika ikweyo, izvo dziri muprocess. Aibva abuda, zvikanzi ndakakutaura kuti yako yebhandi haifambi yangu isati yafamba. Murunzwa. Right. Ndastopka ka. Ndio musi wamakazoona mambo ndichiuya nevanhu avo vairi vachibudirwa muno. Ndikati onai tarisai mambo handichakwanisa kuzvicontrol. Right. Mukati mira tikudaidzire Mukosanje. Handizvo? Mukosanje akauya ndikabhadhara mari yekuti adini averify. Akaverify overnight. Averify hapo. Chokwadi chakabuda chekuti umwe anga aritaura kuti shamani undenyora izvo kuseenzesa pawizo kudai kudai. Alright, zvakapera izvo. Asi sekuru wangu uyu uri pano ndisekuru wangu paari mukadzi, asi ndisekuru wangu ndingoti mukudza. Akabuda akati ndiri kuda kumupai mazita. Handiti ndozvaakataura here mambo panapa.
mazita aya mukati unozonyora mazita aya pasi uenda nawo nemasamani wanu ndiri kuwada pano. Pandakazodzokera padare rechipiri ndo pakazouya Nkosanje. Vanhu vaibva vataurwa chokwadi, wakabvuma wakabvuma. Rosina nemwana wake wakatanga kudaidzwa kuti Grace Bob ndiye poison man. Ndakuti ukatanga kudaidzwa pagroup ndiwe ndiniriki. Saka iko zizvi wari kutiza. Right? Asi uyo uri pako unogona kutsanangurirai macharges andisini ndakachaja ini. Pandakadzokera padare rino ndakadaidzirwazve ndikati nyaya iyi inopera naMukosанjera namambo. Handisini ndiri kudaidza Mukosанjera pano. Right? Mambo watipa Mukosанjera. Mukosанjera akakumbira akagara pasi apo. Akagara pasi kugara kudai aibva akumbira please ndapota. Kune vari kubvuma nevari kuramba. Saka toita sei? Ndikachiti alright. Nyaya iripo ngeyekuti chimira ndione kuti ndapa machargements ewaripo vari kuramba ndichasenza nawo ndichashapura nemushambo. Zwana rino ine ndiva ndadzo wanasekuru wavo pakutanga akatsanangurwa vanhu wesa wanga wari munhu wakazvisumuka utore hama dzako. Akasumuka akatora wanasekuru. Handisi kuziva kuti kumusha kana kuti havasi kutaurirana here ini ndiitwa penzima. Mira aí. Pane nyaya hapasi pezvese. Hapasi pezvese. Uyu uri kuti zvese zvamuri kuita izvi zvese zvamakaenda kusuma muita sei muri kusuma zvinhu zvababa wavo. Unga pane nyaya muri kusuma zvinhu zvababa wavo. Ende zvinotobuda zvese uyu achitoripisa nekuita sei zvese munhu ari kuripisa kufa kwababa wangu. But ini handizvo ndikuita sei? Handizvo ndikuziva beni. Zvinhu zvacho kana zvaripwa alright zvaripwa. Zvoda kuenda kupi because right now according to the audio iye kuti inini yangu iri based pachi izvi zvikuti wano. Kuti kwakazi uyu akati ndada kuenda kupi? Kumba kwacho. Kumba kwaari kuuya ngekwani? Ngekwangu. Saka pari kuuya ada kuuya ndichimutambira chiti uri kubva ngepa. Nyaya iri pano ndeyekuti ndakasvika kumba zvekasura shoko. Ndikazotizve ndadaidza wanasekuru kuti wazvinzwire wega handizve. Zwana rino iri pandakauya muno makanditi nyaya yanyu inopedzwa ndiani ndiMukosанjera. Ndikachiti kuti iri kupedzwa ndiMukosанjera wacho ngaauye akauya Bob. Ishu yatutora haisi yaMukosанjera. Ishu iripo ndeye mukomana uyu rapo. Sakatuma kuna sekuru. Sekuru uyu handiye baba uyu. Akafa ndi baba uyu. Musha wacho. Yes, makasuma kuna sekuru mukuru. Handiti? Asi hamuna kusuma kune the affected people. Aiwa sekuru mukuru akati tichamudaidza. Muruzwa. Kwakati tichamudaidza ikumba kwacho Alright, gara ipasi. Alright. Asi chandikuda ndisho kuti point yangu, point kuti wanu. Ini ndaizwa. Ende munhu wese aizwa. Ndipo tichione ipapo kuti togadzisa sei kuti mwana apinde mukati menyaya. Apinde mupicture yekuti nyaya baba wake iri kuita sei. Because zvinorwadza sei baba kusapo. Kuti uzwe kuti baba wako ari kumuka. Unozwa ku next job. Kwakuya mombe kuti baba wako uri kumuka apa madhimanzi kuti unoda mombe nechakati chakati vanhu vakamuraya ndiki. Uchizwa pa social media. Iwewe hauti kudini? Hauziva. Because we all gashire zvi. Munomoko kuseri. Uri mukai. Iye sekuru wacho wakataurire reiwo. Mira ndichaparidzoke. Uya. Taura iti. Ndasimukira kuti zita renyu ndini Francisca Mudzelipo. Francisca Pasipa Ndotya. Ndoda kuti nditsinidzire chimwe chinhu chanyanya kutisimudza chiri kunyanya kutibata ngechekuti
musi wapuhwa baba wedu awasamona takawaperekedza nyaya yatongwa yangonzi mimi buda henyu murumirira chiremba. Pakazouya chiremba wacho nyaya dzese dzakutongwa wangoti vari kubudirwa ndibaba wedu wabudirwa. Chiremba wakataura kuti isisu mhuri yedu yese tiri kuruzwa baba wenyu wakamutswa ngehama dzake. Baba wedu isusu wakapondwa uri kumutswa ngehama dzedu isusu. Isisu pahumhuri hwedu hatina takambonzwa barutaura ngezvababa wedu kubva paakafa 1977, asi chiremba wakataura kuti baba wedu uri kumutswa ngewanhu weropa rake. Wanhu weropa rake waibva wapedza, waibva wafonera mwana wababa iwawa wakafa, waibva wataura kuti garai kumateresi, patari apa garai kumateresi. Saka isisu tiri kurwadziwa kuti tiri kugara kumateresi, baba wedu akapondwa akafa. Wakapedza zvaibva watiti hamune chamunofanirwa kunga murutaura apa kana kuziva kufonera vanhu vemhuri iyoyo. Wapedzazvo chiremba wakataura kuti wakamutswa ngeveropa, saka wakamutsawo warida kuti amutswe aendepi? Topedza isusu togara kumateresi, ndopari kuti rwadza mazvita changano. Munoenda pandura akati vanhu garai kumateresi ndiani? Johani Chinamasa. Ndiyo akataura aibva ataura kuti nyaya iyi ndini ndiri kuita. Johani Chinamasa, mukoma John Paul na Elliot Chinamasa ndiwo vari kuita ngezvenyaya iyi. Imimi garai kumateresi. Mwana wacho wakatonzi wanhu wepapasi, tese mhuri yepapasi vari kuita ngezvazvo ndiJohani Chinamasa, John Paul Mukasango na Elliot Chinamasa. Wari vanhu manje weukama hwedu isusu. Inini my question ndekuti Johani anobatika ko Elliot then John Paul iyo nyaya kutaura Honorable Senate. Yes. Mambo wangu. Nina amepitia. Nyaya yese ichiitwa anambuya pano. Anombengetiritesa. Nyaya yangu nemunin'ina wangu uyu. Nyaya yangu nemunin'ina wangu uyu. Ngeyekuti nyaya yengozi yandisina kumbofa ndakataura naye, yandisina zvakare ndakambofa ndakataura naJohani kana angawe Elliot. Ndiri kushamiswa zita rangu richitaurwa, asi ndabvonzwa pane shungu dzemunin'ina wangu dzekuti zita rangu rataurwa. Inini ndisina kutaura naElliot Noro naJohani pamusoro peutongi hunova ndiwo hwakusimudza avo kuti wataure zvavari kutaura. Speaking mambo wangu, handina kufa ndakataura nyaya iyoyo, and anofa ndakambopinda dare kana anything to do nenyaya. Handina. Chandinokumbira mambo wangu ndechekuti ini mundichenese nemunin'ina wangu kuti inini munyaya yenyu ndakanga ndisipo. Ndapota hangu tunandichenesawo. I love my peace. Nasi sondo. Lord have mercy. Right. Ndinokudai Bobo. Baba wauti wakanoudza nenyaya indiani. Baba wati wewe sekuru. Sekuru wanova ndiye baba wewe. Ndio wandikudanda ndini chete wakataurira ani. Ndakaenda kumba na sekuru. Sekuru. Sekuru sumukai. Yes. Iyo nyaya ndizvo azi ndi Bobo. Ndakataurira baba. Kutaura sio akauya.
Kana uyali ku Sekuru kulonzani. Kana uyali ku oh sorry. Those Josephat. Paspangola. Kana uyali ku yuno kwenda kamtauri. Niwana kuti. Elias wao yapana. Aitaura nyayo yataura. Yana sita mtaura simbomira tichambo titaunganidzana. Taunganidzana tichazokudaidzana. Kuti tauni iweyo. Nenyaya sure, that's what it is. And then that's we have to wear my money back. I don't know about whether when I put you are sitting Italy. I patch. Shall you go? I didn't. I'm telling you, I'm going to tell you, Magatoria. Tishitaura. I can tell. That I'm telling you, I'm going to tell you, so I tell you. Nyem kati nishaunganiza. Hata katika manji yapo. Ndio alomtete. Takatoa basi takatoa. Okay, my issue now. Ili tukutie. Hawa wana wacho. We move. After Bobo awe. Makao po ere. Kutipa Bobo akawa. Kuti paita masamons. Masamoni wayo. Ndakatorwara ndakati baba Serena zvawawa vangopengawo. Saka ndakatozotobata zvimbo kuuya manje. Ndati ndichidza ndichowaperekedza. Pandaona masamoni akanzi Mambo Mutasi. Ndakarespekta leadership yenyu. Kubva ndati ndichidza ndakazo ndakuwaperekedza uya kudare wadaidzwa kwamambo. Saka tasvika munomu nyaya dzakataurwa dzikatongwa isi takandomira. Tasvika pakuti nyaya dzapera dare ravhara. Pakubvunza kune wana wanyora kuti kwini izvo tauyawo panapa kwedu kanzi yenyu iri kudatsika mutanda. Izvo matidedzera panapa. Saka kana hivi anotanosvikirwa akabva azotiza akaenda pasi peuyazo kuti ndakapoka kuti ndikati ndakunire nebhane panapa mukutidedzera iyo tsika mutanda panapa hamutizva mukatidedzere panapa ere kuti kudedzera uyu imate tatoya panapa dai makatitaurira kuti tikudedzwa kweyo kunze njemunzwe ng'anga tora hatisina nzira tadini tauya ndo information yandakapiwa basi. Asi zvokuti tsika mutanda unoda kutsengerwa baba wenyu hamunotaura. Aiwa takatozotosvika takatozonzwa tatosvika panapa kuti nyaya yatadedzwa ngeyatsika mutanda. Yebo wenyu haizitoa. Amzore mambo. Chingomira ipapo. Taura hivi. Tekayo. Uya kwatakaita pana. Ndinozvisila pasi pano. Hatina kuuya. Asi kuti baba vakaita kusundiswa ndii. Ndokuzoya kwatakaita pana. Tauya. Baba wakadini. Baba wakasungiswa ndiBhobo. Samani rakauya kuti wasungwa kwaMambo Mutasi. Tikauya tikabhadhara $20 faini. Ndipo takazopinda mudare Mukotsanjira chakatanga akataura kuti hama dzemufi dzakamutsa mufi wakabika doro wakadira doro pasi kuti muka unetsanya nevanhu wakadini wakafuura. Ndo matauro akaita Mukotsanjira. Tikarigarira dare iroro wakazotaura iwo wakusvikirwa wakati kwazi tinotora tikati mudzimu wangu kwende kumusha kwangu. Ndakabvunza ndikati mambotsanangura kuti ndakapondwa mumusha maBhobo. Zvinezvi maakutaura kuti ndotorwa mudzimu wangu kuti uende kumusha kwapasi pano. Unoda kubviswa mudzimu kana kuti kuroda kutorwa ngozi ida kuti ende kurasirwa kumusha kwano. Mukotsanjira akandipindura kuti ngozi nemudzimu chiro chimwe. Ngozi nemudzimu chiro chimwe. Saka ndibva taona kuti kana chiri chiro chimwe Bhobo uda kutora ngozi yayo iri kumba kwakumusha kwake kuendesa kumusha kwake. Ngekuti takanzi ngozi nemudzimu chiro chimwe. Mubvunzo wangu. Mati baba wenyu akapondwa imi. Nguva ichi yeuru.
saka mumba wenyu akapondwa nguva yawo Bobo akaplaya part ipi pakufa kwababa wenyu zvazosvika kuti Bobo awe very topical munyaya iyi. Bobo kune nyaya yebhandi uku nyaya yebhandi yaenda kunobuda futi Bobo wamukufa mumunhu futi baba wenyu futi kuti Bobo ari kukwana papi pakufa kwababa wenyu. Ngekuti kutanga kuona kwatakaita nyaya yatinenge iri nyaya yebhandi wakasvitsana pamena kutsvaga bhandi kwana Bobo kwacho bhandi ribva rashaikwa pawazodzoka kufeedback kuno kuti bhandi rakashaikwa pane akatoa kuti kudirwe uye abva ahakirwa abva atanga nyaya yadhevi yebhandi ibva yatosiyiwa ibva yangotanga yadhevi nanhasi susuwana kuti hapana chatomboziva kungoona kumasocial media kusvika kwakapedzisira kwakuvhuchajana zvawakachaja chimbondipindura epandikuda ndati pakufa kwababa wenyu Bobo ari kupinda papi chimbomira orati ndinonzi Francis pasi panoita ndakasiyirana zamu nemufu wamuri kutaura muri kupanza saka mwana wese ava vana dzinomburioreresa akasara dziri pazamu saka vari kupiwa nyaya vari pazamu mukoma wangu wakandisiyira zamu wakura ari kurova 82-83 ndoko akasvika akapindura Bobo zvakakwana kuti iwe Bobo nyaya yayo uchitaura naye pano chadaidza mhuri. Saka chikuru chataisira nyaya mudare chiri pano chaita wana shungu ndechekuti Johannes Chinamasa, John Paul naEliot Chinamasa ngavazive kuti ndoana Chinamasa kana kuti ani mudzindiko umungasanga. Isu nyaya yapasi panodya havafaniri kupinda, havafaniri kuitungamira, havafaniri kutuma Bobo. Kana pane ane zvaakaita panyaya iyoyo ngauye magedhi anopaziwa riri kunoku neriri koko. Muri kuzvinzwa mambo ndo badzi chataurira kuno kudaro chete kuti wana ava vatatu nevamwe wavo vari kubheki ngavazive kuti havasi vana pasi panodyaba. Vanhu vanenge vakatadzira pasi panodya vanoziva panogara pasi panodya. Ngauye straight ngaurege kutuma wanyaya. Ndo badzi masoko aripo. Bobo uruzvinzwa Bobo ndati Bobo pakufa paDhevi uri kupinda papi? Ndozvada kuziva kuti pakufa paDhevi Bobo uri kupinda papi? Chiripo ndechekuti kubuda kwakaita sekuru kuti ndizvosume kuda sekuru mukuru akati hauna zvako zvinofamba zvekufa kwemukadzi wako. Ini shungu yangu ndeye mukadzi wangu, handina shungu yaye. Ndinoda kuti clear off Devi from me. Izwa ko Devi uda kusohwa kumba kwako achienda panodya arumboitei kumba kwako? Aiwa inini tariseti handitoka kudayeka aitaura kuti hapana chinofamba. Sei ari kuuya koti zvako iwo hazvifambi iye zvake zvisati zvafamba iwe hauna kukama naye? Ende izvo zviratina kunzi uku kwakabuda kuchinzi mweya waDhevi uri paumba pako iwewe. Ndotandikubvunza mweya waDhevi aiwa hasi uri kumutsa ko asi mweya wacho wakamutsirwa pamba pake. Bona pane nyaya mweya uyu wakamutsirwa pamba pake and the reason why mweya wakamutsirwa pamba pake is because iye ane chekuita nekufa kwemukuru. Uri papi munyaya yekufa kwaDhevi?
Zimukadzi wako imbobira Zvangu zvisafa. Zvemukadzi wangu ndinombobira. Maikuru wangu inzwai ndichimutsanangurei. Zvakaitika muhondo ndandiri kutaundi. Sekuru avo vanondipupurira. Chii chakaitika uri kutaura? Sekuru wakaurawa muhondo. Kubuda kuri kuita sekuru Devia vari kubuda vachitaura kuti uyu Grace ndiye akanga ari pamberi pamazita akapiwa vanhu vese kuti wazouye panapa padanho rechipiri riya ramakazwa. Izwa Bobo ndati Bobo hani Grace hani Bobo sei mudzimu wako kuti Bobo mweya unoda kuti wapamba pako iwewe uchiendeswa kumba kwavo. Mweya uri kuitei pamba pako mweya waDavid? Sei zvinhu zvako zviri kufamba iwe nenyaya yekuti David ari kutanga waita zvangu? Alright, ndimbokubvunza hangu a lead question. Paakaurawa David wakaurayirwa kupi? Inini ndekutoziva nekuti akaurayirwa papi handipazi. Asi kubvuma munhu asi kuchibvuma mai kuti hauzivi kuti akafirepi, hauzivi kuti akaurawa ndiani, hauzivi kuti akafirei. Wochimukaizwa Bobo, wochimuka pakuseni Bobo kumwa tii kouya neporiji kufambira zvosingazivi. Sei alright Bobo sei Bobo David asiri kubuda panext door kana pamba pake sei Bobo David ari kuda kubatanidza nyaya yebhandi remukadzi wako naye? Sei ari kubatanidza zvinhu zvingori twins? Why? Aiwa unofana kuziva Bobo taura chokwadi. Hatifuni pane chawakaita maBobo, asi tiri kuti Bobo zvinoita ngozi Bobo ziya idzikisai maoko zvinoita ngozi Bobo munhu akaurawa nedemo rako wamo mungozi. Bobo munhu akaurawa chipfeko chake chikatorwa chikapinda mumba mako wamo mungozi. Bobo ukaona munhu ari kuurawa ukapfuura wamo. Aurikuzwa Bobo zviri kutaura? Saka ndikuti pane zvese zvandiri kutaura Bobo hauna chako here chaurikuzwa kuti chindisho ndakaita kana kuti Bobo kana uriwo akaenda kumakomboredzi ukataura kuti uyu mupuruvheya muurayi, kana uriwo akamutengesa Bobo haatoregi kuuya futi kwauri kana kumutakura. Inini ndikuti Bobo pako ndipati Bobo rumtsvakei vachinamasa yairipo ndekuda izvi. Muri kuona inini ndakataurirwa kuti ndende ndoture shoko kwandizva. Izwa Bobo, mira Bobo, izwa Bobo. Ndiri kuti Bobo pakutakura shoko wakaita zvakanaka. Asi uri mubvunzo uri pekuti why shoko rauya pauri risina kuenda kwarinofanira kuenda. Kwachinamasa kuna ana pasi panodya, kuna ana mhuka yesango, kuna ana anomwa zvesitireti mudzindiko. Chandisarewa ndorandoziva anditi sei rakaenda risina kuenda kwese uku kuvanhu vese avo rakaenda kunewe Bobo. Ora chimbogara Bobo mbofumbi mupei mvura Bobo. Izvai taura ndizvo nyaya ndida kuti ndambodzoka kumashure. Pakaitangwa nyaya yebhandi inini ndakauya ndakarwa kwanyama refu, saka ndakauya nyaya yebhandi. Uyu muridzi webhandi
nditete kwandakaroorwa. Saka tauya panapa pavapatakwa nyaya yebhandi. Imimi mambo mibva mati endai munotora mubva mabvunza musikana akanga ari kubudirwa. Mukati bhande uruziva parire, akapindura akagara panapa kuti hunde ndiruziva parire. Mukadzokorora madzokorora akati hunde ndiruziva parire. Imimi mibva mazoti mambo chibudai muende kunotora bhandi mudzoke pano izvozvi. Takabva tabuda zveshuwa wekwabhobho nekwenyamarefu tibva tabuda kunzoko tibva tatsvaga mota tibva taenda kwaChinamasa. Tasvika kwaChinamasa takaenda namukoma apo ndokatakaenda nawo ndomakatipa tibva tasvika kwaChinamasa. Tasvika kwaChinamasa panomiririra mota wakazogona kukwira kumba ndimukoma apo nababangu wana baba mukuru wedu Nyamarefu wairi isusu anambuya hatina kuzokwira nemusikana akanga ari kudirwa uyu wakabva asara nesu takamira kugedhi newamwe wana waRozina Kombo. Rozina wacho wakabva aenda newana wake wakwira kumba wakaita ndofunga musini awo wariko waibva wazodzoka wadzoka waibva wati bhande mbuya ona mbuya nana sekuru bhande tarishaya ndikati rinogoshaikwa sei iko kwamambo ati ndiruziva padini. Ndo patakabva zvakanaka mukoma awa waibva wati ngatidzoke tibva tapinda mumotika tibva tadzoka panapa nyaya bhande yakazonzi bhande rashayikwa right. Bhande rashayikwa takabva tazochiona raSamoni raakuuya kumba kwakuzi Josafati wasungwa. Kune munhu uri kubudirwa wasungwa ngenyaya yemunhu uri kubudirwa uri kuti ndini David makangiyeka pasi panodya inini handina kuzouya nguva yacho iyeyo. Saka ivo vava ndo vakazouya nana Erioti naVhito naJohani. Saka wauya panapa takazochizouya pakuzi tasungwa takachizoperekedza baba nevakoma vangu ava nehanzvadzi yangu iyo zotachiuya panapa nyaya yakabva yatanga vanhu vese vakatongwa vatamboramba takandogara kupasuku batazozi nyaya yeudamukotsa njere taziye udamukotsa njere takatanga tiri kunze uko tibva kubva kwaonayo handichazivi zita nguva dheti racho tibva tazi namukoma chandichikuvaona pavari kwibva kwazi kurunayo pindai mumba tibva tapinda munomu mukatsanjera wakati masoko akandibata nanhasi ari kutotibata saka tazouya pano. Mukatsanjera wakati weukama wakabika mhambo wakaenda koteketera paguva rake kuti munhu amuke. Hino nhasi uno honei David wamuka manzwa hachisiri kamusikana kaya wakubudirwa ngeuyu. Ndopatakati ndopakakazi nimukatsanjera iwe David wauya nani zvikazi ndine hama dzangu dziri muno. Ndopakakazi simuka unongedza hama dzako muka kwako mapasti 10 p.m. wakasimuka aibva apinda akatanga kudaiso aenda uko uri kufamba ari kutsvaga vanhu hama dzake aibva aona wakatanga kuona uyu ndiye akatanga kuona uyu aibva akubata aibva ati ndiwe uyu wakabva ati ndini ani izvo kuti ndiri hama yako ndini ani zvikanzi uri kuramba zvikanzi aiwa kuti uri baba wangu chaiye taura zita rangu kuti ndini ani wakabva apfuura aibvaenda uko wakabvaenda kobata mai wangu ndo vakabata ibvati uyu mukadzi wamukoma wangu aibva apa aibvati ringuringu tsvaga vanhu uko ndo vakati mandebvu uri kutsvaga mandebvu wacho aitaurwa ndiyo hanzvadzi yangu ndiyo vandakatedzana nayo. Mandebvu haana kumuona zvikanzi waraiti mandebvu ndiri mutsvaga aibva adzoka kubva uko wakuchiuya kuno ndo vakabva tidainakagara ndokunangaiti apa ndo vakabvati uyu mwana wangu uyu ndibva ndanomubata maoko aibva apa pandambiri zvikanzi ndiri kutsvaga mukoma Josephat handisi kumuona ndo vakabvaenda uyu mukotsanjera ndiye akabva ati wakutsvaga kuvarume enda kuvarume ndo vakabva kuvarume aibva ona baba aibva ati uyu ndi mukoma wangu Josephat uyu aibva apa taiva nemuzukuru uyu aibva ati uyu muzukuru wangu vaiva nemukwasha wacho uku aibva ati uyu mukwasha wangu uyu aibva adzoka mukotsanjera aibva ati vanhu vese vabatwa maoko ndimi hama dzacho here takaramba takanyarara papaya aibva adzokorora futi vataramba takanyarara mukotsanjera akadzokora katatu baba vangu ava ndo vakazodaira kuti hunde ndiso hama dzacho zvikasi saka chiuya zvemugare nehama dzenyu nehama yenyu kunoko mutaurwe zvekuita takazosimuka asi takati soda kusimuka tibva taibva tagara pana tisati tagara Johani anga akagara Samuel apa Johani naVhito Chinamasa wangu akagara Samuel pakadaidzwa nemukotsanjera kuti wanhu weukama wabatwa uyai mugare apa wakatanga
kusimuka kuya kogara papakagara mukosanjira ndi Johani na Vito. Ndo wana wakasimuka, ndo katanga kusimuka wana wacho wakanga wadaidzwa. Asi wanga usina kubatwa. Right, uyu nini wangu ndiye akatanga ngari pamberi kusimuka kuya kuti tigari papa ina mukosanjira. Ari kuda kuti asvike pana Johani na Vito. Kwakazi ndi Johani. Hona Vito. Hona Iriza na Priscilla. Wari kuya tanga kugara pa usingasumisi wana baba. Ndofunga mukosanjira wacho akagara apa ndipo ndakabva ndatanga upenga ndikati iwewe Johani na Vito ndimi wanaka wemuvi. Saka isusu murutidaidzire murutida wedu. Ndoma ndakabva ndasimuka ndadzoka mukati. Panaenda kogara mukati. Mukosanjira azondidaidza kuti ndi ungonziani baba ndiwo akabva wadare zvikazungonzi Elizabeth. Zvikanzi tete dzokai. Ndikati andidzokezve ngekuti kuri kuzi uyu David nehama dzawo David wamuswa ngehama dzake dzakaenda kobika mhamba. Wakaenda paguva rake, wakaenda koteketera. Ndezvo nhasi David wamuka. Saka isusu tazobva ipapo tiri kunotambudzikana nhasi kuti shuwa David wakamuswa ndi Vito. David wakamuswa ndi Johani. Nekuti ndo wakanga wari wana wekutanga kudaidzwa, wakanga wari kutungamira nyaya idzi. Mavhidho ima. Uyu mwana wani anobudirwa. I'm sorry. All right, it's okay. Yes. Regina. Toita sei kuti sibude uyi. Todi titore ngoma watipengo. Katoro David uya. Ngangoti David wana wako wada unomwada utaura nini? Azali mauya. Wakutsanza ngepi? Kutsanza. Wachinamasa. Munotogara mumutana mawo serivo. Mambo kidala. Uyu Bobo ndikutsanza. Uyu ndingakaita 1947, 49. Ndiri kugara kumba uyu kunyarume. Gatete wake anozali mai kachiroba. Takagara tese kwa kutsanza. Ndikutsanza ndiye Bobo. Saka ndikati project ya Bobo. Andiri Bobo. Aiwa, Bobo ndikutsanza. Bobo ndevu rekusanirwa kwachinamasa kwakauyo. Muri kuona? Sorry, can you put that away? And one to put that along with Bobo. Unenya iwe Bobo. Kutuzonzi iwe Bobo. Yakwa njani. Yangu isati ya buda. Unechekuita. Zveshuwa. Bobo unechekuita. Nekuti kana kuri kunzi sekuru manzwira yandakazviita ndakuchizosara ndione kuona mavhidhiyo. Zviri kuti sekuru wakabuda wachiti inini kuteerwa pandakaita pamusha paBhobho paRozina pari kuingidzana sekuru awana Rozina pamusha paBhobho ipapo ndopawakapa pari pabhesi. Saka pawakadzoswa ndopawakaunzwa pabhesi ende ndopawakafira pabhesi. Pamba paBhobho. Saka ndokutsanangura ndokusaka Bhobho ari kubatwa. Bhobho uyu uri kubatwa nemhaka yekuti pamba paBhobho ndopakaimunge pari pabhesi paine nyaya idzi. Ndosaka Bhobho anoda kuti mweya waDhavi ubve pambapati uende mupakwake. Saka Bhobho toti unei baba. Bhobho wakanga vari bhesi. Sio zinoto warikadari kuti pamba pako pamai pabhesi. Pakatengerwa munhu unongachengura. Imini padare panotaura nini? Ndaisakwanisa kuti nditaure iwe bhesi wanga waripo.
Nasi chakamiri ati Bobo atwendi. Bobo tsanangura uri kutsvakei sei kuri kuzvizvira zvifambi pamba pako sei zvakabudira pamba pako vatandiziva varegerere kutaurira dare kuti changamiri papa ine bhesi munhu akaurayirwa pamba pangu mweya wacho uri pamba pangu kwako munotaura kuti mweya wacho uri pamba pangu akuna kuti pamba pangu papa ari pabhesi pamba pangu papa sei pabhesi pamba pangu kuoma ndokwako uri kubhesi kwarozina watirudetsana nayo kuravikato ndiyomukoma komusha wato saka unobvisa pako woendesa kwamukomo ndizvo mukoma uri saka ndiwe samusha sabhobho zvine zvikena saka anofambira mukadzi wangu apa ndionezvo zvazobuda una nyaya kwebhandiko yasvika ndaifanira kutanga kuti ndini kuti iwo varibvi wakuru wangu vacho varipo kana kuti maikuru wacho wanga aine bhesi pamba uchi ndaiti ndini pakuti handiti ndakazinyarara muno mumusuya muchirutondera kwakandinyarara kuti wanga uri kuharare apo ndiro zina ani ndakazwa roti nyarara wanga uri kuharare ngatidzoke padani imimi nyaya mataura taizwa makaizwipi nyaya mune muri mumwe yake ini makaibatira pati chekutanga ndakazoitanga kuionawo mumavhidhi asi pekutangisa payakatanga zvakaitika tiri kumba ndichidonzi ndakabva pasabhuku ndibva ndabuda ndakazotsanangurirwa nevanhu vandandinavo musikana wacho hayakobangai nasekuru bhobha nasabhuku china masa zvito anga atoripo ndakazotsanangurirwa then pazvakazoitikawo muno kwakwa kuzongoonawo mavhidhiyo pazvakaitikawo muno musikana akashaya bhandiri uri right saini nyaya yangu is very clear nyaya yangu pairika is very clear you cannot do anything wamwamisa mhuri yemufi isingasiyi because at the end of the day nyaya pairinoperera pamusha wemufi nyangwe mufi ari kuda kuripwa zviripwa zvese zvinoenda kumba kwake saka kana imi muri kuripisa vanhu munoripa mozozvisisa kumba kwacho muchiti chii muri unozvisuma kuwana muchiti chii iwo ari materesi saka munoda kuzoya muchiwasuma kuti tatoya nejongwe goza koti mukutaura kwamumutara vanhu vakatopiwa mirango yavo saka mirango iyo pairi kuya iri kuendepi because vanofanira kupiwa zvinhu izvozvo havasi kuzviziva ndopanoda kubvunza Bhobho mira kugara pasi Bhobho vanhu vari kurisivha zvinhu vito vacho vari vito chinamasa ari kuti Johannes chinamasa wari kuti haana kuya hazi nenyaya yei ndisi kuuya iye akapiwa samoni saka murunditaurira here kuti pamuruda unotora zvinhu izvi Vito naJohannes nani zvomuri unotora zvinhu izvi muchiripa ndezvenyu ndimuda kutambira ngezvenyu ndimakamusa ende chandoziva chimwe ndechekuti tinofanira kuti tione kuti ichokwadi here kuti munhu akadii akamutswa kana chiri chokwadi chekuti munhu akamutswa osokwani tinoona kuti akamutsa ndiani aine intention yekuti kana amuka wozodii ndopane nyaya ipapo because uyu uri panapo wati nini musi wedare raitwa panapa handisipo pari kuitwa nyaya dzacho dzese idzi handipo ende tashaya munongedzwa kuti zvisho angari chii angaripo
angari kwera wasikana museda varikubatwa John Paul pekutanga pakatanga kumuka nyaya yebhandi kamusikana ake muzukuru kake uyu ndokakatanga nyaya yebhandi ibve yazobva kunyaya yebhandi ibve yazouya apa ichizobva yaapa uyu ndopaka yakosumwa uyu ndopapa akaizivira nyaya yacho ndopaka yakosumwa aibva kana akasumwa handiti akamusuma ndiani akasumwa ndiani bobo ndiye akayakosuma musotikoyo ini ndaibva nababa avo taitobva kuchirarwe tiine mota tibva tasvika pamashopu John Paul aibva ati ndaibvamisa mota yababa avo akati baba panapa pane nyaya baba vaibva vapindura kuti nyaya haitongerwi murodhiba mwanangu zvikanzaiwa baba nyaya itori serious nyaya baba aibva ati nini panapa pamashops handitongeri nyaya yautara pamashops uyu baba ndopakabva ati ngatichiendere kwakumba zvikazi ndi John Paul aiwa baba hatiendi kumba regai tindi kwasabhuku wedu avo vari apa une tsvimba ambai kwasabhuku kwakuma past 7 dzeusiku handichazivi date tanda ikoko kwasabhuku akati tasvika arara takasvika sabhuku arara sabhuku aibva ati inini nguva dzangu mutemo wangu unoti handitongi nyaya usiku 6 dzikangochaya handitongi John Paul wakanyengerera sabhuku kuti sabhuku nyaya iri serious akaona nyaya iri serious baba wakabva wazondobvuma waibva wakoya waya yavo tibva taenda pamugwavha patinotongera nyaya ndipo John Paul akataura kuti baba ndaona uyu Bobo nemhuri yake akanga ine wana wake wakanga inawo ndaona Bobo ari kusvika pamashopa ari kunditi kwachinamasa kwaita nyaya asi nyaya iri kuti ndini Devi sabhuku wakati inini wa usiku handitongi nyaya neusiku nyaya dii ngatiparani ingozoya mangwana John Paul uyu akati baba nyaya itori serious haiti kuti vanhu vaende korara kumba isina kutongwa baba wakabva angonzwisa bhati zvakanaka wadare todini vhito anga aripo zvikazi wadare todini zvikazi ndiye mukoma John Paul isusu ngatichiti nyaya iyi Bobo wochiuya mangwana kwaedza tochizokunyorera samoni isusu nyaya hatiigoni tokunyorera samoni wochienda kwamama nesamoni ndopakatangira nyaya ipapo John Paul matangire enyaya ungowaziva mukona panogeza kutaura ndepekuti uyu wauya handiti ari kutaura nyaya yekuti paita nyaya because Bobo wauya wataura zvakati handiti saka izvo zvokuti ataura handiti ari kutoti nonono nyaya iri serious handiti hazvinewo kuti ari mukati menyaya because ari kuya as a concerned chinamasa kuti guys onai nyaya iyi this case is serious because kutaura nyaya yani yaDevi iri ngozi Devi handiti dai akauya ari kuti ka warume ndauya nenyaya ikai ndadaikana makanga kuti John Paul ari pakati pekuti John Paul navhito naJohannes pane pauri kugara musangano wachironga nenyaya yekufa kwani kwaDevi handitika taita ari mukati mechii asi ndifekti yekuti ari kutomhanya kwamuri achiti pane nyaya iyi iri kutaurwa iyi nyaya yekutaurwa iyi it means kuti handisi kuona panobva panzi pacho ari kunzi is part of chii because ari kutouya kwamuri achitaura kuti ndiri kunzwa izvi handiti asi kana muine chimwe chinhu chinoita chiri kumuimplicata kuti mutauro kuti zveshuwa ari kuziva kwakuri kuita hake asi anga ari kuziva bambo kuti nyaya iyi ndimo mukati mayo taurai maitisa it's okay garai basi thank you right taurai mai pazonyanya pakanyanya kuzosungirira mukoma kumbira tirambe tichitaura mazita Francisca Paspanova panyanya kusungirira mukoma John Paul izvo zvekuti kune vanhu vakauya kwaari zvingangotirerukire ngekuti wanhu wakaenda kozoro koti wamutungamidzi kuti wasvike kwangwa mberi pana Johani Chinamasa paakafona aitiwe papasi garai kumateresi patiruzoti mukoma John Paul munyaya varimo Johani Chinamasa wakafonera hanzvadzi yedu iri kuCanada aitaura kuti imi vanhu vepapasi panodya garai pasi pazvinhu zvese zvatiri kuita
audio yacho iripo kana muchida kuti munyatsogutsikana. Chichi. Ndisu tiri kuita ngezvaDhevi pasi panodya. Tapenda koripa inini musange muri kutaura kana kudini ba. Endai kumateresi. But mukona nyadu zvazo. Uyu ndio matiri kuchiti manje. Kuti nyaya iyi implicate uyu. Inoda kuti munhu akaita video, akaita audio. Auye apa. Achitaure kuti zveshuwa inini naJohn Paul nanhingi takaita zvakati. Aya mazita chete yakadii. Anokwanisa akaisa mazita kuti mimi muti hazveshuwa nyaya iri nsevenzi. Tinitesi. But iye ari munhu arikuita nyaya dzake ane chinhu chake ari one. But ada kuisa mazita echi zvakawanda izvo. Mungonawo nesu ari panapa. Panono rugeni zita rangu. Ini no mwa mukuna wakagara kunokwesa. Pano rugeni zita rangu. Pamaoko atoya zuro chai. Ndatumwa ndi mambo asi gumbora mambo. Gumbora mambo rekuendepi. Inaniye ndikwakweza. Wozi ndatumwa ndi mambo asi gumbora mambo. Wototora mari yako isapa muhomwe. Asi munhu kana abhadhara mari yake unotichi ndabhadhara gumborani. Kana kuti vanhu mutsisa panapa hazina mambo chise zvangu pasaiti. $5 pamunhu. Anditi vanhu vatobvisa. Wototi pasoro yamambo tadini. Yaenda. Anditi mambo akudini. Hatuziwa. Asi munhu unoziva kuti ndikasvika ndikati mambo pasoro yamambo inodini. Inobuda. Zvimwe chete zvakaitwa ndiani? Ndi Vito. Ndi Johani. Anditi kuti Johani une gemu rake. Anditi asi mimi kuti mumuteerere gemu rake anofanira kumenchera mazita. Because asaka menchera mazita hamuni teereri baini. Munoona chachivayini. Saka nditi kuti Johani unofanira kuya papi? Apa. Johani wotaura kuti zveshuwa na John Paul takaronga zvakati karonga zvakati. Ndosaka takati wanarambai muri kunze kwenyaya. Because isusu tadaita. Pasina izvozvo, this man remains innocent. Pasina izvozvo, he remains innocent. Because munhu ari kumuimplicata ndiani? Ndi Johannes. And Johannes is not here. But pamataura kuti mada kuzoona zvokurodzitaura. Pamataura pakanzi hama garai. Vanhu vakasumuka vasina kuti mubatwa sehama. Ndi Johannes na Vito. Ndobva waenda kogara. Pawanga vasina kudaidzwa kuti wagara. Which means kuti from day one munhu ari mukati mehurongwa hwetsoko ndi Johani. Johani ndiye ari kumisa zvidhori kuti zvisute zvaari kuda. Saka kana takuchitaura nyaya yekuti chii? Handiti kana takutaura nyaya yedu mamiri yakaita, it means kuti one, we now need to determine kuti is it true kuti David ari kubuda. Then tadetermine kuti David ari kubuda, tinofanira kuziva kuti abude handizvo ndiani wamudini wamusumudza paakarara handizvo. Then tadaro toziva kuti intention yemunhu ari kumusumudza ndei, kuti kana asumuka adini. Tobva taziva kuti sei Bhobho akuda kuti mweya waDavid ubve kumusha wake udzoke kumba kwake. Ari kuonei? Ari kusangana nei? Ari kuzivei nemweya uyu? Because Bhobho wataura kuti pakaitika zvese was not there ndi kuHarare. Saka wabva kuHarare wakuda kuya nekusvika nekubvisa mweya wozotoitwa seya kuendesa kumba kwawo. Wapinda papi ipo papa Bhobho? Ndosaka ndati Bhobho nyarara hako Bhobho. Inini zvandava kuita izvo zvizvo ngozi nyaya yenyu yakuda kuti chiremba pamakatangira handiti mukontinue kubva papi ipapo pekuti mweya wakadini wakabuda handiti. Asi chaakudiwa izvizvi determine nekuti expose vanhu vari behind chii, vari behind the scenes vakuita zvavari kuita. Because ini zvandakuita ndakuchiti handikana zindikataura ndakuchingoedza kutaura kuti nai David iwe pasi pangodya uya dzizwe nditaure newe. Mhuri yako iri panapa iri kushungurudzika. Tira kuzwa uya David iwe. Uya wasvika.
interview. Wauya. Wauya shumba. Wana wako wari panapa ne wana mukoma wako wari pano waningina wari pano. Wana watu wataure newe wanyese kuzwa kuti uri kushungurudzika David tiri kuzoona hama yedu tiri kuziva kuti uri kushungurudzika nei. Wana vanoda kuziva zvauri kuita chaizvo kuti wafambe newe zvakanaka. Newakakumutsa tiri kumuziva. Akakuuraya tiri kumuziva. Pawakafira tiri kupaziva. Watirongera kuti from papano taakuende. Yebo. Kutaura neni. Taura hapo ndizvo. Kukubvunza kwamandiita. Inini kuti ndimuke hama dzangu hadzina kundinikira kudoko, hadzina zvadzakaita pakukuruka gati, asi hama dzangu dzakauya dzikandigadzirira guwa ravo. Ndopandakatanga kuita mukasha kuti shuwa hama dzangu dzinondigadzirira guwa musango here dzisingatoriwo kuenda kune wamwe. Saka nhongo yangu kuti ndisvike papo ndaona kukukukukukuku kuti ndikare mubaba ikiita Bob. Mwana wake Grace anga aripo. Mwana wake ndakaponwa ndikaita mazuva matatu ndiri mumba ikinisha purification ndiri mberi kwedhoo ndisati ndafa. Ndiri mberi kwedhoo ikoko waiuya wasikana vakanga vari kutaura vamwe vacho vakwekura vavo waiuya vachindibaira vachiona kuti ndaka here. Vakaita mazuva matatu vachindibaira. Zuva rechitatu asi zuva rechitatu wakapinda wakatoona ndiri mupenyu. Ananias Chinzou ndiye akandirova mubondo wekupedzisira kuti ndipanda nyarara. Ananias Chinzou. Kuzwa chandoda kuti ndizive ine toda kuzikana nevana vako iwe andi tiri kuti isusu uri mumba imomo wati mwana wabhobho
Anzani Grace. Anga ari kupoka. Wakatonditeera kunyepake kuti ndaimba Bethania akasiya Bethania andauya kuzonditeera sekurangana kwakaita vanhu angauya kuzonditeera asaka ndakamubvunza kuti iwewe uri mwana wani akanditsanangurira ndikaziva kuti mwana watete mwana watete wangu Rena akaona kuti ngombe inozokura akandisiya akaenda satsombe kuti munhu uyo apfuura ndokuchinomachinditeera kuti akabvese kutiteera kuti ndipatakauraimba chaipo Alright. Ndoda kuti umbotaure nehama dzako dzibvunze zvadzinoda kuziva. Pano nemubvunzo bvunzai. Nemubvunzo mumambo. Zvari kuti ndo zvakaitwa izvi. Inondonzi Francis paSpanobla. Ndini akasiyirana pamu nemufuku. Saka ndine mubvunzo wekuti izvo zvavakamuita zvavakaita izvi waiti nhamo yavo ndeyei nekuti isomwe takati iri mujeri. ndiri mutekesi nauro yangu yakati ndiri mutekesi asi andita kumbotekesa futi makonferensi akaramba akataura kuti munhu wamatudzira asi mutekesi ndaivapa chikafu ndichivapa hembe dzekupfeka ndakanatobva kuvapa hembe dzekupfeka nemarencoat ndavapa wakakawasimuziva kuti chii ndiri kutema ndasvika mabhirisi wakataura wakati makonferensi wakataura kuti hatina bvunza nemunhu iri ndichiona nekutaurizawo futi wataura kuti ndakazobudirwa ngekuti guwa rangu rakanga ragadzirwa. Guwa rababa harina kugadzirwa nhasi, ironga rakagadzirwa 97 kana 98 koko ndo pakagadzirwa guwa rababa 98 ndo pakagadzirwa guwa rababa. Saka pesa apa wanga warudini kubuda kuda kuzotanga wabuda pa 2020 wakadibva watobuda pakatogadzirwa guwa racho kuti vanhu vabva vandoziva kuti pamagadzira handipoba. ndanga ndiri kusikwa vanhu vaive vachiuruka paguva rangu vachinditsira mishonga ndaibuda mazina anoziva nevana vake nemurume wake ndivo vainditsika ndaibuda zveshuwa kuma kwavo ndichindedza kuma kwavo asi vakazoona kuti zvashata hatikwanisi kuzviita wakanditsika nanhasi vari kunditsika Chumba pavataura kuti vanhu vakatovakira vana vangu vakaendivapera vakanguva ichokwadi akatanga ndimukoma natezara akadii akauya wakatsaga wateva zvakasara wakaisapo isu tazobuda majeri takazouyawo tokuchiti baba anga achiri mupenyu wedu mari vanga achiri mupenyu akati aiwa musaite nhamo yekunotora David kwaari inzvimbo yavo. Saka muri kuona takadii takataka kuidya ikoko nokudhimu baba mukuru wako amukoma wako takanomutora kwani kwageja akanotora kuti namukoma Cyprian
akauya akamitsira. Asi uyu baba wako akati hano inyika inzvimbo yavo, anoti nyika inzvimbo yavo yematini. Saka tiri kunetsana netucheche tuya tuya kuita zvekweyo kunzvimbo idzodzo. Izvozvi iwewe David wakuda kumhurira kuti kuitire chii? Kuti dai awanga watenda wabvisa mushungu wako nekuti wari kuushandisa zvisina kuruma. Wanoutanyakira mudzimu wako wendo aukumusha. Ekuti patakabvunza ndakapera mushame kwabhobo. Nandinomha kuti ndotorwa mudziva yekubvunza mushame kwabhobo uende kumusha. Mukudzi rakandipindura kuti mudzimu nengozi chiro chimwe. Saka zvirova kuti vanhu vakabvisa ngozi mushame kwabhobo kuti uende kumusha mambo kuberesa kuwana wayo wabereki. Ndinoda kuzora Vakaitika zvese zvakaitika. Baba nyakubereka anga ari mupenyu. Vakaitika zvekuzoti marangwanda aunganidzwe achererwe pasi, baba nyakubereka anga ari mupenyu. Ndiye aidirector yekuti itai so. Sekutaura kwamboita nomwe ataura kuti baba vakati musatambudzike nekutakura kubva ikoko kuenda kusemeteri kana kusapurika. Munzvimbo make mari muradzei ipapo. Ndo masoko akasiyiwa nababa. Handizivi kuti iye Devi ane chekuti angatitaurire nekuti gaidha ipapo, nekuti isitangati kutadzisa kufambisana neguideline. Saka wakazoenda kupi? Musoro wakazoenda uende kotorwa pauri kana vana vakaenda pane musoro mukati mapisi unoziva pane musoro wako taurai votorwe musoro wako nongedzera ingatiitwa mwari unongedzera pane mabhonzo avo wakasoka pa7 tauri unongedzera mabhonzo kuti cherwa ari kuonekwa saka unongedzera sei muri kuibata kumbirana wako kana ndakutaura zvemisoro idzi vakavakanditaurire kuti musoro wako hatina kuona titaurire pauri vamwe vari kubiri vari kunzi mabhonzo ako ari kuzhubheko kwaienda aiuyi vanavo